Nyika yese iri kupembera pamusoro the release of the opposition leader Jacob Ngarivume, wamuziva kuti is one of the guys vakanga vakacaptured the regime vari muusungwa, kunyange zvavo vanga vasina mhosva. Chitiko vanhu chanyanyisa kuona kuti aiwa the ruling party kana makotsi vari kuita zvavanoda nema-opposition members nema-opposition personnel, zvari kuona kuti these guys vanenge vachingoprolongewa madays vakachengetwa muusungwa kunyange zvavo vari innocent. Sandapinda mashoko atinoona kuti masitedza ari kupembera kuti vasubscribe walike waturn on the bell icon. Chimila pendo yaobetanyora achiti we welcome the release of brother Ngarivume on the bail. He was never supposed to be arrested in the first place. Banning him from posting on Twitter infringes on freedom of expression. Holding his passport denies him freedom of movement. The tyranny must be crushed. Ndomashikwa panapa nyongo but hashtag freedom now. Ndomashikwa panapa zvinzi aiwa Jacob Ngarivume nhau yakacapturwa yakanga iri nhau yakanga iri sili, hapana kana zvakanga amboita zvoti zvinganzi mukomana uyu akatyora mutemo. Zvari kuti in the first place he was not supposed to be arrested. Anga asikatokubvumidzwi kuti achengetwe musungwa asangana kutokupuwa bail. Pana vari kuva vachiti kunyange zvake zvazvikadaro but panguva ino they are happy kuti aiwa the opposition leader aiwa abudidzwa musungwa, they now reunite. Toona kuti people they are very angry, people they are very cross pamusoro pechitiko. Chiona vamwe vavo vana Jameson Timber vamuri kuona kuti these are some of the guys vamuziva pachena kuti aiwa vangubatwa aiwa nezetherapy but makotsi aramba achivachengeta. Vamwe vakareleasiwa but vamwe around 60 vachingorima musungwa. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Mina ngome section medu, so subscribe walike and turn on the bell icon.